Asi muri kubvuma here kuti makarova munhu? Hamuna ndakamurova zvaende ndaida kutomuuraya bhodya. It's stupid. Unochanga unovhara do. I don't really mukota pe here ini. Manje mukasungwa kumapurisa asadza muchapuwa nani? Asadza ndodyarire shamwari dzangu dzinenge dziri kupurisa. Yes. Koko toti hamuna mumwe munhu ari mupurisa asungwa. Ingori nzara inzara, but nzara yeurai after 7 days ndofa nenzara. Asi muri kufarira kuenda kujeri here kuti muri kufarira kuenda? Jeri kune vamwe vatoriko vamwe vasina mhosva futi. Kwemi mune mhosva muchionana nevane mhosva munenge muchifungei? Hatengi umba hapana upenyu tengi kuti tiledzera kusitisiwa kuti tidzidzo zvikabva kufa. Asi munoina wenyu ari kutaura kuti imimi mukumbire regeriro akuregererei muri kudii kukumbira regeriro? Inini hanzi hamheno haina mwari hame hanzi hanzisita zvizva. Inini chandikudai kuda kutongaswa namajor street. Ndinondikuda polisi haina handitongeni. Ko mukapuwa 20 kilometer peace order yekunzi munofanira kugumira kuchisipiti uko hamusvike kutafara munopaona sei? Inini ndouya baiginde ndosvika ipapo pacho pandisiri kudiwa. Mukaonekwa munosungwa? Hazvina basa kandoendaka kujeri kwacho kune vamwe. Mhosva inenge yakura kukunda munenge mapa. Hazvina basa neni izvozvo. Mhosva imhosva. Mhosva diki nehombe dzakaenzana. Saka izvi nezvi madii kunozvipira kumapurisa kuti mumuzvizi. Mapurisa inini chandotambira ipureti yesadza kwete kutambira mhosva. Handitambire mhaka ini. Handiende kuzvi handisare ndekupurisi. Purisi kutambira mari yehurumende mahara. Ngaindichadzwa svika yandibata. Kose munhu anga ajaira kuwe kuputa fodya munoiwanira kupi mamba? Fodya. Handiputa fodya, ndoputa mbanje kwete fodya. Ndoputa mbanje. Mamba mujeri munoiwanira kupi? Hameno ndiozoputa kana ndabuda. Kauti kana mabva kujeri munenge mamba munhu wechechi. Chechi yekuita sei zvana blessing chumba zvokuibe. Ongamire uchitosinaye. Ongamire. Ongamire. Ndiyonile wongami yeee wongamile uchikwe sina wongamile.